I'm a woman aged 35. I'm married, but marriage yangu ndeye kufojera chaiko. Ini murume wangu ane makore 25. Tine mwana 1 tese atova ne3 years. Ini ndiri munhu akambofara hake kutomboita pfambi yemubhawa chaiyo yaizikanwa nembiri kwete diki, but mbiri hombe yechihure. Muviri wangu chaivo utori nembonje, mavanga emapanga nemabhodhoro ekurwa kubhawa, uye nditoriwo nevandakakuvadza, pamwe kutouraya chaiko. Ndakajola kusvika ndakuona kuti nau ndaakuda pekuzororera, ndivakewo musha ndigowana pekuchengetera vazukuru. Ndichizoroorwa nechirume changu ichi. Akatanga ari client yangu kubhawa kusvika ndazofunga kumisira mupfuwira, ndokutotanga kudanana kusvika pakuroorana. Tikaita mwana wedu 1. Vanhu vakandibvunza kuti ndine makore mangani, ndinotozviita chanana chine 24 years. But ndiri chembere hohonwa chaiyo yadonha matama, zvinonyatsoonekwa nemunhu wese kuti ndakura. Chero ini ndinotozviona ndega mugirazi kuti ndakura, but nekuda kweeji yemurume wangu ndinonyepa makore zvisingaiti. Murume wangu anoshanda kumaChina, so tinogara pakomboni. Vamwe varume vechidiki vakaunza vakadzi vavo, ndinotorwadziwa zvisingaite, ndichitya kutorerwa murume wangu. Saka zvandinoita ndinongoita makuhwa ekupomera-pomera vakadzi vaemhosva, vosvika pakudzorerwa kumusha nevarume vavo, okutoita makuhwa ekuudza vakadzi vaye kuti varume vavo vanokecha pambi kana ivo vasipo, zvinokonzera kuti varwe, votodzinga vakadzi vavo. Iyi ndiyo confession yangu veduwe. Ndinoda kubvunza kuti zvandinoita zvakashata here, but I'm trying to repent hangu from even mabasa angu aya ekubhawa. Ndiri kutotrayawo kuda kuchinja, kuda kutovaka musha chaiko chaiko. Ndibatsirewo vehama kuti zvandiri kuita zvakashata here, kana kuti zvakanaka ndoramba ndichingozviita hangu.